ari kuti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu, amen, kuti ndirege kukutadzirai. Life yedu yazara nezvinhu zvakawanda, fear and everything. Vamwe vane bitterness, vamwe vane anger, mumwoyo hakusisina shoko, amen.
Jesus, if Jesus, if Jesus, if Jesus, somebody scream for Jesus. Just give your neighbor a high five wherever you are. Chigomba high five. Just give your neighbor a high five wherever you are. Ovangoti, let's celebrate Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Jesu wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Jesu wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Jesu wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Andimusiye murume yeye. wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Jesu murume yeye. Wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Padayirwara murume yeye. Wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Jesu murume yeye. Wakandibata neruoko runesimba. Murume Jesu murume yeye. Wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Jesu murume yeye. Wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Padayirwara murume yeye. Wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. Wakandiporesa ndingotswa maoko. Murume Shingo jamba jamba uchirova maoko kuna Jesu. Sunday school, are you here? Sunday school, make some noise for Jesus. Jesu murume yeye. Wakandibata neruoko runesimba. Wakandiporesa. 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 Wakandiporesa. Ndorondo ichava ndorondo. Ndorondo ichava ndorondo. Ndorondo ichava ndorondo. Ndorondo ichava ndorondo. Muliwe
dondoka. Kono ngasimutono mwari kumamurwa. Dorondo ichava dorondoka. Kono ngasimutono mwari kumamurwa. Ichava dorondo. Shiko ita imbere titu. Ode tuone. Jesus, higher. Jesus, higher. Lift Jesus, higher. Jesus, higher. Lift Jesus, higher. Jesus, higher. Lift Jesus, higher. Jesus, higher. Somebody celebrate Jesus. Marivariko, Ichokwadi, Marivariko, Ichokwadi, Marivariko, Ichokwadi, Ichokwadi, Marivariko, Ichokwadi, Marivariko, Ichokwadi, Marivariko, Ichokwadi, Marivariko, to see them Marivariko,
Yes, Lord. Marimburi Zumaradu Rino Penya Pauzuru Asimwea Ungaone Oh
Mwari wenyasha zhinji Baba vangu tiri kuuya pamberi penyu manheru ano tichikutendai nekuti muri simba redu tichikutendai nekuti muri nhoo yedu Mwari vanotitarira Mwari vanofamba nesu Mwari vanogara nesu tinokupai mbiri yose manheru ano changamire vaita henyu muchinda werukare nekuti pazvakare rimwe zuva nemumwe mukana zvakare wekudzoka pamberi penyu Mwari tichikunamatai tichirumbidza zita renyu aiwa mutsvene gotauraiwo nesu nhasi zvakare Baba tagadzirira mwoyo yedu kusangana nemi zvakare taurai kuupenyu hwedu Mwari musanyarara Mwari taurai sezvamunoda Jehovha maita henyu mweya mutsvene tinopa mbiri kwamuri ngariongwe zita renyu maita mutsvene Taenyu Jesu tinokutendai manheru ano mbiri yose muzita renyu muzita raJesu torumbidza zita renyu totenda kunaka kwenyu torumbidza manheru ano tinokutendai Mwari venyasha zhinji zvatauya mweya mutsvene manheru ano tauya kuzosangana nemi muchinda wedu kale mweya mutsvene taurai zvekare muupenyu hwedu zvataungana Mwari venyasha zhinji ngarikudzwe zita renyu ngarisimudzirwe iro zita riri pamusoro pemazita ose mweya mutsvene tiitirewo nyasha dzenyu dzionekwe pakati pedu tinotenda kunaka kwenyu Jesu tinowa
siyakubonga kunaka kwenyu Jesu, siyakubonga moyo ingcwele, siyakudumisa ngoba akekho ofana nawe Baba. Namhlanje sibizwa Jehova singabakhethiweyo ngokuthanda kwakho. Malidunyiswe igama lakho, malibongwe igama eliphezu kwawo wonke amagama, igama eliphezu kwawo wonke amagama. Ngalidunyiswe likaKristu, malibongwe ngalintambama. Siyakubonga moyo ingcwele, siyakubabaza sithi udumo lonke lufanele wena, udumo lokubongwa kufanele wena moyo ingcwele. Siyakubabaza Jesu, umuhle uphakeme, ufanele ludumo njalo. Akekho ofana nawe Baba, akekho ofana nawe Jesu. Wena dwala lethu lokucatsha sifihle esandleni sakho Jesu. Uma sivuka izimpi awuzange usishiye Baba, uma sivuka izimpi awuzange usishiye moyo ingcwele. Wema nathi wasilwela, wasivikela, wasithwala, wahamba nathi, waba nathi Baba. Siyakubonga, siyakubabaza. Malidunyiswe igama lakho, malibongwe, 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 malibongwe. Uthembekile, uthembekile, uthembekile Jesu, uthembekile moyo ingcwele, uthembekile simakade. Siyakubonga Jesu, elithi igama lakho. Siyakubonga. Oh
pakati penyu muchene muchene unoshamisa pakati penyu unoshamisa tinokudanai Mwari panguva ino Jehova Mwari tinokudanai kuti muve pakati pedu patinonzwa isu pazuva ranhasi muchene rambai muri pakati pedu Jehova muchene makatendeka unoshamisa Baba unoshamisa makatendeka muri Mwari vanedzidzine muchene ivayo pakati pedu murami makatendeka muzita vari kufarira revival amen vari kufarira revival amen manheru akanaka kereke yaJesu ngatifarirei Mwari vakatendeka vatibvumira kusvika panguva ino mweya mutsvene uri pamusoro pekereke ngatinamufarirei titi haleluya amen tiri pamberi panyu kudai president wepisani magara pasi ndoda kuti timbe one song inofarirwa namunhu waMwari pano panzvimbo nokuti tinoziva kuti munhu waMwari ane birthday taiti happy birthday zuro kwese kumunhu waMwari toda kuti timbe one song inofarirwa nomunhu waMwari todzokera pamberi paMwari tichikumikidza munhu waMwari kuna Mwari pabirthday rake ranaro as a gift aunoda kuti Mwari ngavatungamirire munhu waMwari going forward Mwari vachivatungamirira toda kuti tione nguva yatinonamata madekwana ano parevival ino tiri kufara tesi takarongerwa revival 3 in 1 revival varume vana baba revival yedu yakaropafadzwa toda kuti tiimbirwe one song tigonamata mumwe nemwe achinamata achitaura pamberi paMwari zvanoda kuti munhu waMwari aitirwe period iri kuenda kumberi makore ari kutevera anoending ichiwedzera panzvimbo president ochitangire one song Ishe ndinzwe nekufara ndinzwe ine zidzitamo idzodza unopa iwe vanhu vose ngatiwe nasi unonga dziuye
Jesu. Tinzwe inetsitsi dzenyu mweya mutsvene waMwari. Tatouya sekereke yenyu Ishe wangu. Toremekedza ukuru hwenyu mweya mutsvene. Tinochangamira chitinzwai nekufara. Chitinzwaiwo netsitsi dzenyu changamire. Patiri kuda nechidurura moyo yedu Ishe wangu. Mweya mutsvene waMwari tinzweiwo. Takuremekedza iyemi Ishe vanonzwa. Takutenda iyemi Mwari wasingakanganwi. Takuremekedza mweya mutsvene iyemi munosvidurira shoko renyu. Takutenda Ishe wangu. For your promises are yes and amen. Takutenda Ishe wakarurama. Nekuti iyemi muri Mwari yekucharamba kuri Mwari. Hakuna wakaita semi Jesu. Hakuna wakaita semi Ishe wangu. Ngabe muchiremekedzwa nekuti makanaka. Mazvita present worship munogona kutora zvenyu nzvimbo dzenyu. Tinogona kugara pasi redu asi madekwana anotoda kugamuchira vana baba vatirongera mutambo uno werevival yana baba. Tichivagamuchira tichivafarira tichiti amen vana baba amen. Toda kuti tigamuchirewo bhodhi repanzvimbo ino ratitendera kuti tingwa tichiita richitirongerawo as well mutambo uno watinawo panguva ino yatiri kufara tichita revival yokuti revival ngatigamuchirei bhodhi redu tichiti amen. Ndoda kuti tingogamuchirawo wese anongonzi mutungamiriri panzvimbo ino anoremekedzeka. Noda kwenguva yedu ndoda kuti tingogamuchirai tichiti amen vatungamiriri pano amen. Right, nepane nguva yedu ndoda kuti tiite one item yatinayo kubva kumadzimai. Ndivani item yavanoda kuti vaite madekwana ano. Ngavafambe vachiuya kuno kumberi vaite item yavo nekuchimbidzika. Tauya kuzomutenda. Ngatisumukei madzimai. Tauya kuzomutenda Mwari. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda Mwari. Madzimai auya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda Mwari. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda Mwari. Madzimai. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda.
Nyakasa msiwe isuku. Eba roji puti. Send them in. Yes. tinokutendera vana mama nekuita item imba yaMwari parevival yana baba. Ndisingadi kunyanya kupedza nguva, ndoda kuti ndigopa nguva kuna baba vagouya vachiti sumudzira mushumiri madekwana ano. Ndangoda kuti tiwane nguva yakuti tiwane kunyengetera baba, nokuti you find kuti inini vanondiitira zvakanaka, isu vanotiitira zvakanaka nababa. You find kuti pese patinofamba baba vakataura izvi tinofamba zvakanaka, tinotungamirirwa. Saka tinofara chaizvo kana tiri pamberi pedu tinavo nena baba atirongera mutambo wakada seuno 3 in 1 panguva ino yerevival yedu yana baba. Saka ndowanzika kupedza nguva, regai ndipe takasimuka tese tipe nguva kuna baba vakotisimudzira mushumiri wedu madekwana ano. Muchire baba chikasha pamwe chete naamai vanga vachitichera zvakanaka, pamwe chete nababa Zhovu senior vanga vachicheya kuintercession. Pane zvavataura, hanzi ukanzwa mama vati, hanzi ukanzwa mukadzi ati ndozvinoita vana baba kana ndozvinoita varume, ari kungotaura kuti iwe dhira reproblem yako kumba kwangu iriko. Saka ndozvinoita madzimai, mune ari kungotaura kuti iwe dhila neyako, inini ndatosiyawo yangu kumba. Amen and amen. Mwari verugare ngavatiitire zvakanaka zvakare manheru ano. Ndoda kutenda Mwari kuti nhasi manheru ano we just want to receive the word of God again and say, God, heal our brokenness. Whenever we come to church, there's something that is in us that the Lord needs to address. Amen and amen. There's no Sunday that the Lord does not want to speak to us. There's no gathering that we come together and He doesn't need to speak to us. That's why He said, do not neglect this thing of gathering together in union so that I can speak to you. Amen and amen. There is no gathering that He doesn't want to speak to us. Today again we are saying we are broken, we are heavy-hearted, we have challenges. We want the Lord to speak to us. Amen and amen. And it's a privilege that we have servants of God that are willing to talk to us. Amen and amen. And I need to be honest with you. When you are broken, He can talk to you. When you surrender to Him and say, in me, there's something that needs healing, that needs to... You know, one word from a servant of God can turn your life right round and it's transformed. Amen and amen. I have moments in life when I did not feel like continuing, but servants of God have spoken. You are blessed because every Sunday speaks to you. For me, it's a privilege today because a servant of God has to speak to me. No matter how broken I am on a Sunday, I need to speak to somebody when I am also broken. But for you, can I start up a level yamfundis? Amen and amen. You know every Sunday, every revival, every gathering, if I'm willing, my brokenness can be healed.
ndiri kutenda kuti nezuro kune vamwe baba vanga vaine mweya wehasha wakatorapika. Ndiri kutenda kuti kune imwe marriage yanga yakaremerwa neenga, pasina kana demoni, pasina kana mweya wetsvina, pasina kana muroi. But when the servant of God said, go and address anger, and you listen, it means that family is sorted. Okay, let me confess. Kudara ndaingoda kutora hembe dzangu ndotopfeka. Ndanga ndisikadi zvekunzi chimbopfekai, bvisai, iri kufita, haikwani, inokwana. But one day another servant of God told me, you are rushing nowhere. You need to be patient. If you are in a marriage, someone wants you to do certain things in certain way, you are rushing no way. You need to be patient. From that day, I was healed. From that day, I was healed. And I realized one thing. We now have a little hobby that we can do, the two of us. Trying them, removing them. Trying them, removing them. And it makes somebody happy. But it was a servant of God who taught me a skill, and I allowed to be healed. Those things can transform your life. Now I'm now even interested in shopping because we buy them from the shop, we fit them. We go to home, we try them. You see, what does it help? It helps, it improves the relationship of the family. So today, Imama Pirizako, don't resist the word of God. When the servant of God comes, it's one of those things when the word of anger. We have BP, we have sugar, we have every disease that is being caused by anger. The servant of God, I heard it and I heard it well. Don't allow anger. Anger and prayer, they don't stay together. And that word, akaribata, anogona kuregedza meda, anogona kuchengeta mwana wake msikana, anogona kuchengeta mwana wake mkomana, anogona kuchengeta marriage yake, anogona kuchengeta basa rake, anogona kuchengeta upenyu just by drifting away from anger. Improve at the level at which God hears you because of drifting from anger. And today we are saying again, the servant of God is there to build from where she left yesterday. And I am, let's enjoy being healed. You are broken in a way. You are burdened in a way. And the word of God heals that brokenness, takes away that pain, takes away that brokenness. That the servant of God that said prayer and anger does not stay together. Today, she is something. Tibatanitse, maoko, tichitenda mai vamfundisi, Pastor P, vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Tingovaomberera maoko, vafarirei kusvika vasvika. Mukasavafarira havaparidze. Vafarirei vaombererei maoko, vafarirei vachiuya kuzotora nguva yavo muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Shout a better amen for Jesus. Shout a better amen for Jesus. David said, I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. Only an invitation, he was glad. Now we are in the house of God. We are more than glad. Because there is power which moves in the house of the Lord. There is healing in the house of the Lord. There is deliverance in the house of the Lord. How many are happy to be in the house of the Lord tonight? If you are happy, shout amen. If you are happy, shout power. If you are happy, shout hallelujah. Then give a neighbor a high five and say, neighbor, welcome to church. Welcome to church. Do you know that we have got people who will be in the church but not in the church? Sakamudze kuti welcome to church. Satana anopinza munhu bhiza akagara so akati ndasiya ndadzima stovu
ndina kudzima stove. Service yese anenge achingonzwa kuti wasiya usina kudzima chi. Saka anenge arimo asasimo nokuti chinonzi munhu mind. When your mind is not settled, then you are not there. So be in church tonight, and God is going to do great things in Jesus' mighty name. Whilst we are still standing, allow me to welcome the servants of God at this place. Our Moses of our time, our pastor, our father, our daddy, the anointing one of Jesus. Do we love our servants of God? Do we love our parents? If we love them, I will see. Let us welcome the servants of God, Pastor and Amai Jiriji, in the name of Jesus. Hallelujah! Somebody ululate for Jesus. Somebody whistle for Jesus. Somebody scream for Jesus. Can we shout tonight? We love you, Mom and Dad. You are a blessing to us. Hallelujah. We also want to acknowledge the MC of the day. May the good Lord bless you and your family. In Jesus' mighty name, amen. Allow me to welcome the governing board and all the leaders from various departments who welcome you. May God bless the work that you are doing. May God reward you and may God repay you. In Jesus' mighty name, amen. Allow me also to welcome my husband in substantia. To be here, it's because of him. Noziya pane pamumbo kunzi baba vakataura vataura. You know kuti izwi iri ravakutaura naro vakatiregedzai kuti ndinoenda. But pane rimwe izwi rokuti kana vakatiregedzai unotoziva kuti pano chatochaya panapa. Saka titendereiwo ndigamuchire my only husband that God has given me. We are now 27 years in marriage by the grace of God. And we really thank God. Amen. Tinotenda Mwari. Above all, we thank God Almighty. We are here and we are gathered here in the name of Jesus, not in any other name. And we thank God and we give all the glory unto Jehovah. Ngatimbo celebrate huvapo wa Mwari uri pakati pedu muzita rinokosha ramambo Jesu. Hallelujah! Mwari wakanaka. Hallelujah! Chero usati wabata zvawi mukati megore rino, but ingotenda kuti tine vatakapinda navo muna 2026, but they are no more. We thank God for the gift of life. Better is the tree that is cut because it will sprout again. Kana zvisati zvaita zvinotoita chete. As long I've got life, I understand and I believe that God will do it for me in Jesus' mighty name. Amen. Allow me to welcome my elder Zenika. She is also our secretary. Ladies department. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka. Commitment yavo inotyisa. Mwari ngavaropafadze muzita raJesu. Amen. Tigamuchiro zvakare tauya namai Maredza. May you please raise up your hand. Mwari akuropafadze akukomborere muzita raJesu. Amen. Takamira kudaro. Ndoda kuti tipinde mushoko raMwari. Ndanakizwa when you were sharing, I said, toda kutenda Mwari because we are gathered in 3-in-1 revival. 3-in-1 revival. Number 1, we are celebrating 10 years. Hallelujah. Number 2, we are celebrating our pastor, our father's birthday. Number 3, we are on men's revival. Hallelujah. So, I'm calling this a conference. Rega kutombotamba nazvo. Pane mumwe munhu achatowana nyasha dzekurarama kuburikidza neupenyu hwamufundisi. Pane mumwe munhu achatocelebratawo kuburikidza neanniversary yatiinayo. Kumba kwenyu kuchatocelebrate kwawo. Uye zvakare pane mumwe munhu achashandurwa neshoko riri kutaurwa paconference ino. Saka ukadarikwa neshoko
haudarikwe neropafadzo rebirthday rapasta. Ukadarikwa neropafadzo rebirthday rapasta, haudarikwe necelebration yeanniversary. Saka pane chichatokubata chete. Taurira ari pasaidi newe kuti pane chichatokubata. Hallelujah. Let us open our Bibles from the book of 2 Kings. 2 Kings chapter number 4, from verse 1 to 7. Hallelujah. Chimbosumudza Bible rako. Chimbosumudza Bible rako, Bible rako, sumudza Bible. Hey. Hey. Apakaipa mfundisi. Apakaipa. Vana vauye nemabhaibheri kuchechi shame. Aiwa next time tenga bhaibheri anditika. Uye nebhaibheri rako kuchechi anditika. Kana wauya nebhaibheri rako zvinokubatsira. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Bible is very very important. Ndiyo mbuva yeupenyu. Hallelujah. So can you please read for me from the book of 2 Kings chapter number 4 from verse number 1 to 7. Zvino mukadzi womumwe murume weboka ravaprofita akadanidzira kuna Erisha akati, muranda wenyu murume wangu afa, uye munoziva kuti iye aitya Jehovha. Asi zvino uyo waakanga atorera chikwereti ari kuuya kuzotora vanakomana vangu vaviri kuti vave nhapwa dzake. Erisha akamupindura akati, ndingakubatsira seiko? Nditaurire, chii chaunacho mumba mako? Iye akati, murandakadzi wenyu haana kana chinhu kunze kwamafuta mashoma shoma. Erisha akati kwaari, enda unokumbira vavakidzani vako vose vakupe midziyo isina chinhu, usakumbira mishoma. Ipapo ugopinda mumba, uzvipfigire mukova iwe navana vako, udire mafuta mumidziyo yose, ugoisa parutivi, mudziyo unenge wazara. Naizvozvo akabva kwaari, akapfiga mukova iye navana vake vari mukati. Vakauya nemidziyo kwaari, iye akaramba achingodira. Midziyo yose yakati yazara, akati kumwanakomana wake, ndivigire mumwe mudziyo. Asi iye akapindura akati, hapachina mumwe mudziyo wasara. Ipapo mafuta akabva aguma. Akaenda kundoudza munhu waMwari, uye iye akati, chienda unotengesa mafuta ugoripa chikwereti zvako, iwe nevanakomana vako mugorarama neanenge asara. A certain woman of the wives of the son of the prophet cried out to Elisha, saying, your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my 2 sons to be his slaves. So Elisha said to her, what shall I do for you? Tell me, what do you have in the house? And she said, your maidservant has nothing in the house but a jar of oil. Then he said, go borrow vessels from everywhere, from all neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the doors behind you and your sons. Then pour it into all those vessels and set aside the full ones. So she went from him and shut the door behind her and her sons, who brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, bring me another vessel. And he said to her, there is not another vessel. So the oil ceased. Then she came and told the man of God that he said, go sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest. May the good Lord bless the reading of his word. God bless you. You may take your seats. Father, I thank you. Father, I bless your holy name. As I stand before your people, Lord, I commit this time into your hands.
Your word says, men shall not live by bread alone, but by every word that cometh in the mouth of you. Father, I pray, O God, that you may speak to your people. Father, I pray, O God, that you may give understanding to your people in the mighty name of Jesus of Nazareth. As I speak your word, I pray, Almighty God, that the sick may be healed, the oppressed may be set free. In the mighty name of Jesus of Nazareth, I pray. Amen. Glory to God. Amen. Pa msangano uno tine theme yatakapiwa iri kunzi izvoni praying power, simba rababa riri pamabvi. Amen. Chero ndikaenda uko neuko, I will try kuti ndive mutheme yatakapiwa. Amen. Now ndauyawo ndine ka theme nyana kangu kandaisawo kekuti prayer must be balanced with the physical. Prayer must be balanced with the physical. Amen. Munhu akagara sezvatakaita pano manheru ano is 2 in 1. Uri spirit, uye zvakare uri flesh. The physical and the spiritual. So this physical and the spiritual has to balance. So vanhu vazhinji tikanamata tinoti zvaita zvapera. Zviro kwazvo zvinenge zvaita handitika. But tichazofamba tichionana, handisi kurwisana neprayer. Ngandinzwisiswe, handisi kuti kunamata kwakashata. Kunamata kune simba, uye kunamata kunounza ma-prayer, kunounza ma-answers. But this must be able to be balanced. Amen. If you look at verse number 7, it says, then she came and told the man of God, and he said, go sell the oil and pay the debt, and you and your sons live on the rest. Hallelujah. You and your sons live on the rest. Jesus Christ. Amen. Many believers know how to pray, but not everyone understands that God often expects us to take practical steps after we pray. Faith is not passive. Prayer invites God's power, while obedience and action position us to receive his provision. Hallelujah. This is the story of a widow. I know and understand that many people, you know this story. But God has given me this story kuti ndiparidzire mumwe munhu in another way. Pano tiri kunzwa kuti mukadzi uyu aive nemurume anonamata, kwete murume chidhakwa, but murume wainhonga tsono. He was one of the prophets. Waitoda Mwari, waishandira Mwari, waive nechiprofita. Sezvineiwo zvatinongoziva kuti pasi pano hapagarwe nekusingaperi. Pane nguva yekurarama, pane nguva yerufu. But rega ndikuudze, pane chakavanzika chekuti rufu harikuzikanwa musi warwunouya. Izvo zvitakagara so, munhu wese arikunzwa kuti ndiri kurira. Vanoremera mastiriti ahoyi. Unenge uchinzwa mazuva ano kuti ndiri kuremera mastiriti. But zvakadaro munhu ngaazvizive kuti pasi pezuva rino hapagarwe nekusingaperi. Saka munhu ngaarongeke. Taurira ari pasaidi newe kuti rongeka. Munhu ngaarongeke. Vanhu vasina kurongeka vanobhohwa. Vanhu vasina kurongeka vanonetsa. Munhu wemuprofita chokwadi chokwadi.
ndokutantamura kutora zvikwereti. Tine vanhu vanokwereta vari muchechi, vanotora zvikwereti vachitora zvikwereti, ozosvika pastage yekuti haachakwanisi kudzorera zvikwereti izvozvo. Paanenge asvika pastage yekuti haachakwanisi kudzorera chikwereti, ndo paanotanga kunzwa kuti haini kana kuchechi kwacho handichaende, vanhu vacho vanotaurisa. Izvo nyamba kwete, aakutiza zvikwereti. Pasi nezvikwereti, the word of God says, thou shalt not borrow, but thou shalt lend to nations. Mweya wezvikwereti, mweya weurombo unobva kuna Satani. Ende mumwe mweya wezvikwereti wakaipira kuti you are not satisfied of what you have. You are not content of what you have. Zvimwe zvacho zvikwereti hazvitorerwe kuvaka, zvinotorerwa zvinhu zvisina basa. Ndine vanhu here? Manheru ano nezita raJesu. May God help you that you may live according to what you have. Ibva muzvikwereti. Taura ari pasaidi neyekuti buda muzvikwereti. Nongo achikwereta vanhu. Dzorera zvikwereti zvacho izvozvo, utange upenyu hutsva. Munhu anotora chikwereti chokuenda kuNando's haunyari. Tagarisa tisina kumbobuda tisina kumboenda out. Saka regaiti otoona kutofonera munhu. Ndiri kukumbirawo kuti mungotiisirawo 1000 ndozokupai kupera kwemwedzi. 1000 yekuendesa kuNando's. The devil is a liar. From today, in the name of Jesus, may you be delivered kubva mumweya wezvikwereti. Nai vaitorera zvine musoro zviri nani. Chokwadi here munhu kutorera kuti ndoda kuenda kuNando's. Dzimwe shasha mazuva anaya ekuti mapata ari kuitwa anoitwa aine madress code. Anotorera chikwereti chekuenda kupati yemumwe munhu yekutenga hembe yelo. Jehovha ngaakubatsire. Pausina hauna, pausingakwane haukwane. Tenda kuti Mwari unosumudza. Rega kuisirwa pressure nezvinhu zvausingakwanise. Kune vanhu vanoisirwa pressure nevamwe vanhu. Vana mainingi vakazvibatira zvinhu zvavo vakazvichenera. Vane bhachi ravo, makota avo, mazuva ano kuri kutonhora. Nejombo yavanzi handotozvida, handonotsvaga mo. No. Don't live in competition. Don't live under pressure. May God help us even in church. Vanhu vanenge vachipanana pressure. Live according to what you have. Believing that God is the raiser, is the lifter of men. Pandiri panapa ziripo pandinofira. Pandiri pano pane kwandiri kuendeswa naMwari. Tina Mwari anosumudza marombe kubva muguruva vachaendesa pakakwirira kuti adye nemachinda. Kana ndisati ndasvika ikoko, tine kamwe kasaying katinoita kuchechi kwedu kekuti tungamirai, tiri kutevera. Gutsikana neupenyu hwako. Vanhu vazhinji vapinda muzvikwereti nemweya wekusagutsikana. Sakope nyaya dzekwamainingi augare kwamainingi. Don't try to be someone. You are not someone. I am myself. Live according to your life. Imi mukurarama nezvauinazvo ndo mune matestimony. Ndo mune matestimony. Amen, amen. Ndotaura zvangu. Jehovha ngaandibatsire. Noziva here pane vamwe vanhu vokuti haasati anemba. Asi unomona achidhiraivha Range Rover, handina kuti motikari dzakaipa. But wadiya hako kudhiraivha Corolla. Wotsvaga pekuti ugare nevanhu. Hawa zvinzwa.
Amen na amen. So this widow went to Elisha, the man of God, and she cried to him and said, you know my husband, he was a prophet. Waida mwari, asi zvino wakafa, akasiya zvikwereti. Ifamushe. Kwata zvokufa uchisiya zvikwereti. Ifa uchisiya mari dzinosara dzichichengeta vana. Open now my policies. Unoziva pane pambo kuti ukafirwa so unosara uchinzwa kuti aiwa ndigere. Unongochema kuti munhu haachisipo, asi life chaiyo unenge uinayo. Munhu ngaagadzire remangwana. Remangwana rake ngarive rakagadziriswa. Amen na amen. My life policy ari kungovhurwawo nevamwe. Iwe unombva watadza kana kuwana imwe chete, kana kuwana zvako yefuneral yekuti igokuviga. Zvikanzi murume wangu wakafa, asi wakasiya zvikwereti. Zvino munhu wezvikwereti wakuuya kuzonditorera vana vangu vakomana vaviri. Ndivo chete vandanga ndinavo. Handina chimwe chandakasirwa. Haana kusirwa matitle deed, haana kusirwa motikari, haana kusirwa munda, haana kusirwa imba, kusirwa zvikwereti. Taura ari pasaidi nekuti usandisire zvikwereti. Wedza murume kana mukadzi, ngaarege kukusira zvikwereti. Kana munhu akufa ngaafe mushe. Hallelujah. Amen na amen. So ataura izvozvo, Elisha akati unoda kuti ndikuitire. Zvikanzi handizivi, but ine handina chandinacho. Vana vangu tu vakomana, ndo vandinavo, ndo vakuda kutorwa. Kana vakatorwa ndinosara ndisina chandinacho. Asi kumba kwangu kunongori nejare oil. Ndakambotaura nezuro ndikati ana baba yakapera nguva yekuti munotemba neminamato yana amai. Ndimi maprisita. Ana amai nevana ngavatembe neminamato yenyu. Amen na amen. Hallelujah. Haana chekusira vana, aenda asina chaasiya. Amai vakachema vakati, zvino ndoita sei? Do you know kuti ipapa patiri kuverenga? Uri kuona here kukosha kwemunhu waMwari? Munhu haana kuenda kuhama dzake. Amai ava vave nehama. Kwakaberekwa murume wavo kwaiveko. But havana kuenda kuhama dzemurume. Havana kuenda kuhama dzavo kwavakaberekwa. Vakamhanyira kumunhu waMwari. Amen na amen. Pane mamwe ma-situations asingade brother yako. Pane mamwe ma-situations asingade sister yako. Anoda munhu waMwari. Muupenyu hwako koshesa munhu waMwari. Chero ukasati amen wazviwa. Koshesa munhu waMwari. Remekedza munhu waMwari. Amen na amen. I'm just imagining kuti dai amaya vaive vasina ukama nemunhu waMwari, vaisagona kuenda kunomudza nyaya. Amen na amen. Pachechi paunopindira pano iva neukama namufundisi wako. Do you know that mufundisi pane vanhu vanoswededza vamwe vanhu kure nevafundisi? Hakuna mufundisi akusvikike. Akusvikike. Munhu uya uyeri ugopiwa bhizi yausina. Mufundisi vanogara vari bhizi. Rega ndikuudze vafundisi tinogara tiri bhizi. Bhizi yacho ndimi kubasa kwedu. Ukatonzwa kuti tiri bhizi ka, tiri kutoita bhizi neyako iwewe. Amen na amen. Hatina imwe bhizi hatina, handiti munoita bhizi nemabasa enyu. Nesuwo tinoita bhizi nemi. Saka usadzivise vanhu kusvika kumunhu waMwari. Rega munhu asvike kumunhu waMwari. Regai vanhu vavake ukama nevanhu vaMwari. Iwo wacho usatsikirirwe futi. Amen na amen. So wakaenda kumunhu waMwari.
akasvikako akataura nyaya yake. Apedza kutaura nyaya yake, zvikanzi nemunhu waMwari, iwewe kazvoita panapa, chienda unokwereta midziyo yakawanda. Munhu waMwari, muri kuzvifambisa sei? Muri kurasika sei mu1 room? Ndauya kuti mundidzikinure muchikwereti. Apa maakunditi zvakare, chienda unokwereta midziyo. Zvakuita kunge chikwereti chakuwedzera. Shoko raMwari upenzi kune vanoparadzwa, asi kwatiri isu isimba. Zvimwe zvinhu zvaMwari hazvinzwisisike. Zvikanzi enda unokwereta midziyo yakawanda. Kana wauya nayo, wopinda mumba nevana vako, wovhara madhoo. Amen na amen. Ndoyozotaura nedzimwe hama kuti kana muchinge mawana dambudziko kumba kwenyu, regai kumhanya kwese kwese, endai kumunhu waMwari. Kana munhu waMwari wakupa izi shoko, chiendai naro muvhare madhoo, motanga kunamata. Mwari unokunzwirai tsitsi. Mumwe munhu akaita dambudziko, anoda kuti nyika yese izvizive kuti ndiri padambudziko, awana anomubatsira. Rega ndikuudze, ukazvishambadza nevavengi vanofara. Vaya vanofara vanoda kukuona uchichema, vanenge vachipembera kuti hekani waro zvaiwana ngwarati. Especially mune system yekuti kana muri mudambudziko munongoisa pastatus zvidhori zviri kuchema, kufadza vavengi, kutaurira nyika yese kuti hazvina kundimirira musha. Ivo vese vanodhiraivha nevanenge vakapfeka hiri, do you know kuti vamwe vacho zvinhu zvinenge zvisina kumirira mushe. Svotesa Satani nemadhimoni ake. Pazvinenge zvakakuomera, pfeka gogo. Pazvinenge zvakakuomera, sunga tai, chest out. Wotanga kuti naJesu ndinovimba, nguva dzose ndinovimba. He is my way maker. He is my miracle worker. He is my Father. Sachemedzwe nemadhimoni. Usaita kuti vavengi vakufare, vafare vachitaura kuti murwendo rwuno, rwendo rwuno akapabuda pabudike. Zvikanzi tora nevana vako, munozvivharira dhoo. Kana mapinda mumba, chitangai kudurura mafuta. Kana madurura mafuta, munenge muchingodurura midziyo yese yamaunganidza muchidurura. Angari mafuta akatanga kuita munana. Pane mwe minana iri kuzoya kumba kwenyu zvemunana. Minana iri kuzoya kumba kwenyu zvemunana. Amen na amen. Anzi pindai mumba yemukati, pasina anoona. Dai vakazviita, vanhu vese vachiona, kajake mafuta kachizadza 20 liters. Voenda pane rimwe rozadza 20 liters. Vanhu vese vaitanga kuti varomba. Makambozviona kwani kuti jaa inozadza 20 liters, igozadza imwe 20 liters, igozadza imwe 20 liters, igozadza imwe 20 liters. Plus pavaizonotengesa mafuta hapana ayada, aiti mafuta emushonga. Saka zvinonzi pinda muimba yemukati. Shamwari kana wakunamata, rega kutsvaga kuonekwa, enda panzvimbo dzakavanzika, wotanga kudaidza Mwari wako. Vanhu vachaona nemaresults kuti pana akadaidzwa mumba umu, pana akadaidzwa kumhuri, pana akadaidzwa muupenyu zvichishanduka. Oh my God. Jesus of Nazareth. So the title of my message, I said, prayer must be balanced with the physical. Atingona mati chete. Toswerera mukunamata, topedza mukunamata, zvoramba otonzwa kutoti ndaakurara. But kana wapedza kunamata, shanda. I'm just thinking zvangu. Imagination hairambidzwe. Muprofita uyu anogona kunge aiswera kumaso achinamata, achitsvaga Mwari, Mwari vachitaura naye. But apa akanga asingagone kubalansisa zvinhu zvaimuomera.
aizoteka advantage yekuti vaanenge anamatira ovakwereta. Zvino akazokwereta mumwe asingakweretwi. Kati ndinotora vana vako ivava. Amen na amen. So kunamata kunoda kuti ubalansise. Tapedza kunamata. Shanda. Be a hard worker. Hallelujah. Amen na amen. Prayer opens doors, but action walks through it. Chakutanga widow uyu haana kungoramba agere mumba make, wakaenda kumunhu waMwari. Ndo kunonzi izvone akaenda muthi spiritual. Akati zvino ndoita sei? Akaudzwa shoko rekuita. So when you are praying, you are approaching the spiritual. Hallelujah. So when he went to Elisha, it was a sign that she is seeking God. And the other thing that you have to know is, after you have prayed, you have to take action according to what you have been praying for. Hallelujah. Ndo paanoudzwa nemunhu waMwari, akanzi nemunhu waMwari, enda unounganidza zvinhu. Akaunganidza zvese, mafuta akazara. Zvikanzi nemunhu waMwari, chienda unotengesa. Munhu waMwari haaziri akamutengesera. Amen na amen. Haana kutengeserwa na Elisha. Akatengesa ega. She was given an instruction, and she followed the instruction, and she sold the oil by herself. Amen. Do you know that there are people who are closing their doors of miracles? Because anoti kana ndangotaurirwa shoko zvatoita hazvizirizvo. Ukataurirwa shoko, act upon the word. Sell the oil. Pay the debt. Live on the remainder. That means this was now a continuous business. Harina kuzoperera ipapo. Apedza kudaro, akatanga kuti abhadhara chikwereti. Chikwereti chapedza kubhadharwa. Iye nomvanzi zvawatengesa mamwaya, chirarama naizvozvo. Iyewo ndokuzofunga akati, chiregai ndirambe ndichiita business remafuta nokuti rinofamba. Prayer must be balanced with the physical. Don't just pray and be less. Enda kumujuru iwe simbe. Unoona kushanda kunoita mujuru. Hauna manager asi unogona kuvaka zichuru ziombe. Hallelujah. So I am saying to the church today, church ivai vanhu vanoshanda. Right now some of the people unonzwa kuchinza mukoma wangu akaromba. Avanoshandisa mishonga. Vamwana hapana mishonga yavanoshandisa. They are hard workers. Pasine usimbe. Bhaibheri rinoti ane usimbe ngaarege kudya. Umberera Jesu maoko. The miracle needed a practical action. For you to get out of that poverty, you need a practical action. Start working. Start doing something that brings profit. What does the Bible say in the book of Proverbs? It says, mere talk brings poverty. Ini gore rine ndichaita zvokuti nezvekuti mere talk. Ipapa tikatarisa kuvanhu so tamu mwedzi wechi7 vamwe vacho vaiti gore rine ndida kutanga chekuti nechekuti ichocho chakanzi chine mari muri papi.
zvii zvakaitika. Amen na amen. You pray for a job, submit applications, isa ma-CV, kana wanamatira basa, ukanamatirwa basa pano, the next step, chisoka ma-CV zako. Kwete kuti wanamatirwa umva wangoti rinouya, iwe, ndokunyeperana chaiko chaiko. Amen na amen. Prayer must be balanced with the physical. There are things that are required kuti tiite kuti zvinhu zvedu zvibudirire in this world. Do you know that there are people who makes declarations dzakapusa? Gore rino ndinopinda basa. I'm gonna be an accountant. Wakastada accounting here. Some of the prayers, we don't get answers because we pray amiss. We pray wrongly. Zvinodiwa kuti uite accountant, kunodiwa chikoro wostada accounts. Woita chi? Accountant. Kwada kuti hanzi ndinomake, thou shall make a declaration and it shall be established. Don't pray amiss. Hallelujah. Pray for a job. Also submit your applications or your CVs. Pray for healing, but follow wise medical advice when appropriate. Hallelujah. Wanamatira healing. Pane dzimwe nguva dzinoitwa naMwari zvemunana. Zvokuti wanamatirwa healing. Wanamatirwa healing, you can be healed automatically. Ipapo. Suddenly. But pane dzimwe nguva dzokuti unonamatirwa healing. But you can continue to take your medication. Andisikurwa nebasa raMwari. Amen na amen. Pray for a successful business, but work diligently. Amen. When you want kuti basa rako iwewe rive very successful, you have to work diligently. Amen na amen. Kugadzirisawo zvinhu zvako. Business rako rive rine mapepa, rive riri registered. Zvinhu zvako zvese zviri zvakajeka. Hallelujah. So, prayer opens the doors, but action walks through it. So, in everything that you do, you need to action upon it. If you don't action upon it, you will not receive your miracle. Hallelujah. After she had went kuna Elisha, Mwari vakamunzwira tsitsi, and she followed the instruction, and she sold the oil, and she paid the debt, and she lived pamsoro pezvakasara. Dai baba vekumba kwavo vakanga vachizomuka vaiswana upenyu hwachinja. Vaiwana mumba mane makauches. Vaiwana amai vatenga imba. Hallelujah. Prayer needs action. Glory to God. Number 2, God multiplies what we use. God did not create oil for nothing. He multiplied what the widow already had, a small jar of oil. God often blesses what we surrender and use faithfully. What is that in your hand? What skill do you have? Do you know that some of the people, naturally, marakangoisa ma skills mavari. There are people who can plait musoro yevanhu zvokuti unofunga kuti akaenda kuchikoro. That's a skill. What do you have? Use that skill for you to prosper. Zvawinazvo izvozvo zvishandise kuti ubudirire. Amen na amen. Rega kuzvitorera pasi. Pane vamwe vanhu vakangopiwa zvipo naMwari so. Haana kuenda kuchikoro chebaking. But she is a good baker. You can
live on the skill that God has invested in your life. After you have prayed, discover what God has put in you. Hapana munhu akasikwa pano sembasera. Munhu wese ane chaakasikirwa naMwari. Mwari vanotanga zvinhu nekuda kwezvauinazvo. Some of the people who are owning business, havana chimwe chikoro chinoshamisa. As they have discovered that mandiri mune skill irimo. Right now, they are employing vanhu vane madegree. What do you have? The woman was asked, what do you have? A jar of oil. From a jar of oil to a big business. Ndauya kuzokuudza kuti pakamusika pakwe ipapo Mwari vatatandavadza nzvimbo yako. Pakamusika kawina kweikako uchakudziswa naMwari. Amen na amen. Don't despise small things. Hakuna moto unongotanga riri big fire. The big fire ndere mapepa unokurumidza kudzima. Moto chaiwo unogara unotanga uri kadiki uchikura. May God help you that you may grow. Hallelujah. Prayer must be balanced with the physical. If we don't balance prayer and the physical, ndopa unozoti hakuna mata kushanda. Kuna mata kunoshanda, but it needs you to be a wise person. Unonzwa shoko raMwari richitaura kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane nguva yekunamata, pane nguva yekushanda. Pane nguva yekuverenga shoko raMwari, pane nguvawo yekurarama nemhuri yako. Handina kana nguva, haana kana nguva yekumbogarawo pasi nemhuri yake. He's just busy for nothing. She's just busy for nothing. May God help you tonight. Things has to be balanced. Do you know that we have got fathers who do not have relationship with their children because they don't have time? Kokumbo drive oneva na wako kungoenda upstairs motenga ice cream modzoka. Unengo uchingo manya chamanyirwa chacho hapana. May God help you in the name of Jesus. Unozobvunzwa kunzi dedi vakauya vatobuda munenge muchigara mumba imwe chete vana vasingakuoni. The whole week hauoneke. Iwe mazuva anaya eWorld Cup kokumbogara pese semhuri muchionawo bhora. Mazuva anaya PlayStation imbongoitawo usingaziye inini ndinobva kumba kwevakomana. Saka mwana wangu mukomana akanditi, mama mira ndikudzidzisei PlayStation. Ndaenda ndamira. Sikanzi munodai so ndabaya rimwe ndada zviri kubatika, but ndakangoita patience sezita rangu. Ungoti rega ndingomira ndinozvigona here zvekutamba PlayStation. Ndikati ndatadza uzondidzidzisa rimwe zuva. Kuvaka ukama. Sometimes vana vedu vari kupinda muabuse, but vanoshaya vekutaurira vachigara nevabereki. Hallelujah. Amen and amen. What do you have? Use that thing, that small thing that you have. Use it and God is going to multiply it. And the miracle of God will happen in your life. Vamwe vanofunga kuti munana waMwari unoitika kana uine zviombe. Ikako kanhu kadiki kanogona kuunza munana waMwari. Hallelujah. Prayer does not replace responsibility. Prayer does not replace responsibility. Each and every one of us, we have got our responsibilities in life. So when you pray,
After prayer, you have got a responsibility that you have to meet. After the oil stopped flowing, the widow still had to work. After the oil has stopped, the widow still had work to do. Munana waitika, makate esazadzwa, maoiri avepo, munana waonekwa. God has multiplied the oil. But after that, she had a responsibility to sell the oil. Tell your neighbor that you have got a responsibility to transport the oil, to sell it, to manage the money, to repay the debt. Huh? Zvinhu zvaifanira kuita after munana waitika, she had to transport the oil. Aifanira kuendesa kune vanhu vese vari kuda oil, achivaendesera, transporting, giving them, hallelujah, selling the oil, and repay the debt. Hallelujah. So you've got a responsibility. Hallelujah. Amen and amen. Kwete kuti ukabvunzwa kunzi izvoni, daddy, kuchikoro zvanzi tiri kuenda kutrip. Munhu akutotanga kutotaura imwenya. Kana ndabhadhara school fees ndatopedza newe. You have got a responsibility. You are the father. Take the responsibility. Hallelujah. Take the responsibility. Some of the people, they are too lazy. They just want miracles. That's why muchiona kuti vamwe vanhu havadi kunamata. Vanoda kuenda kwavanonzi, havadi kunamata number 1, havadi kushanda number 2. Vanoda kuenda kuchechi yekunzi izvoni, munowana miracle money. Hakuna chinhu chinonzi miracle money, handidi kuunyembera. Dai chiriko, dai takazara nayo. Mari ndeye kushanda. Kutouya kwemari kushanda. Pasina kushanda hapana mari. Ukaona yanzi miracle money, yaye zvikwambo. Pano andutaura naye manheru anhasi. Prayer does not replace a responsibility. You have got a responsibility. Amen na amen. Sapo cheme zvako uchiti ndiri shirikadzi ndakafirwa. Tazvinzwa kuti makafirwa, asi mune penyu pekuti muite. Hallelujah. Work for the children dzamakasirwa. Nyasha dzamwari dzichiburuka. Amen. Many people want supernatural results while neglecting natural responsibilities. Do not neglect natural responsibilities. You have to do your responsibility. You have to work for your family. You have to love your family. You have to make sure that zvinhu zvese zviri right. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Amen. The other thing that we have to understand is God provides enough for today and tomorrow. Mwari havangotipe zvanhasi chete, asi Mwari vanotipa zvanhasi nezvemangwana. Amen and amen. Do you know that if we listen to the voice of the men of God, we are going to prosper? That's why the Bible says, believe in the prophet. A prophet, haazi munhu uya wamunoti anenge achiti amaisumukai namba dzechitupa chenyu kana kuti namba dzepassport yenyu AE 894456 ndizvo here? Yes, prophet, yes, munhu waMwari. No. A prophet is someone who tells you and interprets the word of God. Munhu anokudzidzisa shoko raMwari. Nokuti mushoko raMwari ndo munotipa upenyu. Amen na amen. So, iwewe semunhu unofanira kugona kutenda mumunhu waMwari, then you will prosper. Believe in the prophet, believe in your pastor, and thou shalt prosper. If your pastor says for you to have a breakthrough,
pay your tithe, follow the instruction. Dai widow uyu asina kufollowa the instruction yaakapiwa naElisha, airamba ari munhamo, vana vakatorwa nemunhu wezvikwereti. But chakaita kuti vana vachengetwe, she followed instruction. Tine vanhu vari muchechi vanoda mufundisi asi vasingateerere shoko raanotaura. So from today, you have to be able to believe in the word that your pastor preaches to you, and you are going to prosper. Amen. God provides enough for today and tomorrow. You will never lack when God provides for you. Amen. Pay your debt and live on the rest. The rest that the man of God is declaring, that is your tomorrow. If you believe in the word of God, when God blesses you, auchazove munhamo zvakare. Amen, amen. Ndakambonzwa kamwe kanyaya so. Kekuti pane mumwe munhu akavaka tuck shop yake. Avaka tuck shop yake. Ndomva anyora pamusoro pamusoro pacho zvikanzi chaitemura chave kuseva. Zvinhu zviri kufamba, tuck shop iri kurana zvakanaka-naka. Ndomva one morning amuka ndokuwana tuck shop yakapazwa, zvinhu zvese zvabiwa. Ndomva anodzima pakanga pakanzi chaitemura chaakuseva. Ndomva anyora kuti chaakutemurazve. Zvoreva kuti adzoserwa kumashure. But ndoda kukutaurira kuti the blessings of God, when it comes in your life, haadzosere zvakare kumashure. The blessings of God, they are there to stay. When God blesses you, you will never lack again. You will never go to lack again. Hauzodzokera kumashure achizotemurezve, nokuti ropafadzo raMwari rinogara nekusingaperi. Ropafadzo raMwari ndere generation after generation. So when we are praying, we pray for the blessings of God that stays. Do I have people in the house? As I'm preaching right now, pane vanhu vari kutogamuchira maropafadzo aMwari anogara nekusingaperi. Kana Mwari vakusumudza, vatokusumudza. Hapachisina nhamo ichadzoka zvakare muupenyu hwako. Hallelujah. So the woman akaudzwa naElisha akanzi izvoni, kana chienda unotengesa uye zvakare ugogona kurarama nazvo, zvoreva kuti hapachisina paachazotadza kurarama. Wese waatengesera mafuta akapera kumba kwake anokudzokera zvakare kushirikadzi kuti mafuta ngauye. So she was living. Tell your neighbor that I'm gonna live. I'm gonna live. Hallelujah. My God provides more than enough for today and tomorrow. Amen and amen. Hallelujah. And also the other thing that you have to know is prayer should produce wisdom, stewardship, and lasting provision. It has to provide wisdom. When God blesses you, you must have wisdom. You must be able to manage your finances. You are the manager of your life. There are people who lacks wisdom in life. Zvokuti akatambira mari, anobroka musi waaitambira. Be a good steward. Munhu anogona kuchengetedza zvaanenge apuwa naMwari. Zvinhu zvese zvatinazvo hazvisi zvedu, ndezvaMwari. Takangozvichengeteswa chete. Be a good steward. And may the provision of God in your life last. Amen. The last one is faith
and work, faith and works work together. Faith and works work together. Hallelujah. Prayer is dependence on God. I depend upon you, God. I trust in you, oh God. Work is obedience to God. Because Adam achiswa mu garden anonzi till the land. Shanda munda. Amen. Shanda munda. So work is obedience. Work is obedience to God. And prayer is dependence on God. Hallelujah. You cannot replace these two. You cannot replace work and prayer. You cannot replace prayer and work. They have to go hand in hand. Hallelujah. Amen and amen. So pakushanda kwako kwese kwa unoita, zvizive kuti mukushanda kwandinoita ndinovimba naMwari. Commit all thy work in the hands of the Lord, and thou shalt pray, and thou shalt prosper. Kana tichishanda ngativimbe naMwari, uye ngatitendei kuti kuna Mwari ndo vanotigonesa. Remember thy God, for he is the one who gives you strength to make wealth. So we depend upon God and we work in obedience to God. And remember, Mwari watinona mata, ndi Mwari watinotarisa kwaari anotonzi akasika denga nepasi akashanda for 6 days. Then the 7th day he rested. It's not nedzimwe shasha dzinoda kuresta the 7 days, but dzichida kudya. May God bless us and may God be with us. Progress yako inouya through prayer. Wanamata Mwari vokuvhurira ma-opportunities, Mwari vokuvhurira ma-doors. But kana vachinge vavhura havazirivo Mwari vanopinda. Door rikavhurwa, you have to take action yekufamba uchipinda. So ma-opportunities akauya muupenyu hwako, take them. Work with diligence. Be a good steward. In Jesus' mighty name, amen. Prayer has to be balanced. If you don't balance prayer, unozofunga kuti prayer ishande. Vanhu vainamatirwa vainzi sumuka. Iye anga asingagone kusumuka, but akaramba akagara anogona kutadza kugamuchira munana wake. But for you to walk, ukanzi sumuka. Amen na amen. Ukanzi vhura maziso kuti zvinhu zvako zviendeke. The church of today do not be less. Church tisu vanhu vanofana kubudirira kudarika vari munyika. But shoko raMwari rinoti vana verima vakangwara kudarika vechiedza. Because vana vechiedza vanomhanya. Amen, amen. Hanzi pakutaura kwemazuva ano vanongwavha. But vemuchechi vanenge vachingoti it is well. It is well muchifamba netsoka. It is well muchiroja. Get up. Ngwavhawo. Ita zvinoita kuti mhuri irarame. Tamuka pakati pe-midnight tichinamata, tichi-approach the spirituals that fight against our progress. Mangwana makuseni, muka makuseni, geza ubude. Uti na Jesu ndinovimba. The favor of God is upon me. Whatever I touch with my hands, it will prosper. We declare the word, but sometimes patino declare pacho. Apana chatiri kubata. Chatinobata chacho chino prosper. Apana. For you to prosper, do something with your hands. Because the word is saying, whatever
check. Whatever you touch with your hands prospers. Amen and amen. Wakuendesa contract yako woinamatira kuti Mwari ngaino. Ndiri kuziva kuti handizirini ndega ndiri kuendesa. Kune vazhinji vari kuendesa. But nekuda kwenyasha dzenyu nefavor iri pamusoro pangu ngainobudirira. Amen na amen. Don't stay behind. Usagare pasi. Sumuka. This lady did not cry. Aringori mumba make. But wakasumuka. Manero anasi. Ndauya neshoko kune mumwe mono. Time is up. Do something. Amen na amen. Kana kuine nzvimbo inofana kupfumiwa muchechi. Because Jesu vakatifira pamuchinjikwa kuti tirege kuva varombo asi tive vapfumi. But upfumi hwacho hunotofanira kushandirwa. Amen na amen. Do I have people in the house who are saying, Lord, help me, that I may be able to balance the spiritual and the physical? Hallelujah. Amen and amen. Very prayerful, but very less. And at the end, there are no results. Ameno kana zviri kuno, you find kuti panomboitwa ma appreciation by intercession. Vanhu ve-intercession, vanhu vanonamata vanomira nebasa ramwe. But when it comes to giving, no vanoenda tishomanene, asi vari vanhu vanonamata. Nsigamuchirai, muropafadzwa. Iwe. Vanhu tapedza kunamata, ngatishande. Ibva pausimbe. Ibva pakuti ndanamata, zvaita. Yes, believe that ndanamata, zvaita. But enter into the naturals. Natural inongoti munhu ashanda naye anowana mugove. A hard worker, hard working brings profit. Brings what? You can't get profit when you are lazy. Ndiri kutaurawo zvine musoro naime vanhu. Amen na amen. Prayer brings divine provision. Practical obedience turned that provision into lasting blessing. Chanzwisisika. Amen and amen. Saka kana uchinge wanamata, Mwari vanoita munana kuti uburuke. But kana munana wacho waburuka, you have got the power yokuti zvichiva zvinhu zvinobatika. Do you know that tine zvinhu zvedu zvatakanamatira zviri munyika yemweya zvakangomirira kuti iwe ukangochitora action zvatoburuka zvapa nyika yevapenyu? Zviripo zvatakanamatira Mwari vakazvinzwa vakazviregedzera kuti zviuye panyika pano, zvakangomirira kuti you take a step. And if you continue seated, unofa zvinhu zvako zvirimo zvisina kusvika kwauri. But tonight, in the name of Jesus of Nazareth, as we are encouraging people to pray so much, also balance. Pane imwe yataimbotamba kumusha inonzi Siso ameno vakakurongoa dzangu kana yanga iriko. Siso haibalance. Nototi chimwe kumusoro chimwe pasi. Haife yakabalance. Upenyu hwesiso ndokuti chimwe chakakwirira chimwe chiri pasi. But today I want you to say balance. As much you are doing your things, everything must be balanced. If you are not able to balance your things, some at the other side will suffer. Amen. The other side of your life will suffer. If you don't have time with your spouse, your marriage will suffer. Balance. Know how to manage your time. Know how to do your things. And the things must be balanced. Amen. Even if God blesses you with money, be able to manage those money.
because pane vamwe vakazopiwa mari vakatadza kudzimaneja akatoyeduka nekuda kwemari yapiwa naMwari. Balance is very important. Hallelujah to God. So tonight, as I come to the end and close my message, Lord, teach us to pray with faith and to act with wisdom. My people perish because of lack of wisdom. Amen. Ukatadza kubalansisa zvimwe zvinhu zvako, you will suffer one way or the other. May God help us to recognize the opportunities that are placed before you. May God help us that we may be hard workers. Amen. As we are claiming that in this second half of the year, we are going to prosper. Put more effort in your work so that you prosper. Mamwe mazi mweya tiri kurwisana nawo hapana mweya wetsvina zvambotaurwa namufundisi. It's only you usiri kuziva zvaunofanira kuita. Ukaziya nzvimbo yako, ukamira panzvimbo yako, chaona kuti Mwari vachakubatsira. Minamato yewakarurama ine simba guru pakubata kwawo. This widow aive munhu anotyawo Mwari, saka minamato yake wakanzwika, Mwari vakamuzarurira, and she was not a less person. Hallelujah to God. May God bless us and may God remember us that we may work our work with diligence. Hallelujah. May we all stand, and I want us to go before the Lord and pray. Uti Mwari ndibatsirei, Mwari ndinzwirei tsitsi, Mwari ndinzwirei ngoni nezita raJesu weNazareta, that I may be able to balance my life. Umwe upenyu hwevanhu isiso, but kubvira nhasi kuburikidza nenyasha dzaMwari upenyu hwako ngahuve huri balanced. Make sure you have time with your family. Make sure you have time with your spouse. Make sure you work for your family. Make sure that you are organized in life. Zvinhu zvako zvese zviri organized. Munhu anofa so mukadzi wake hatozive kuti matitle deeds emba ari papi, tine polisi kupi. Vanhu vanosara vachitambudzika, iwe wanga uchibatirwa mari, wanga wakajoina life policy, but zvisina kurongeka. Be organized. A prayerful person is an organized person. May God help you, and may God grant you wisdom tonight. God gives you a business, be able to manage the business. Shatarabakaha. Rizotorobokosai. Lift up your hands to the Lord. Be an organized person. Munhu uri kuda tsvagawo kuda kuroorwa so, unogeza-gezawo zviratidzawo pane vamwe, kwete kuuya ungori kuti unozongoona chechi yese yangu kuti yes my guru, iwe uri musikana, kapfekero kacho akaite zviso pamarket. After you have prayed for a life partner, dress up. Shatarabakashika. Retarabakasika. May God grant you wisdom to manage the blessing that is upon you. May God grant you wisdom that when you are praying, you don't pray amiss. Because there are people who are very prayerful, but they pray amiss. Shatarabakahai. Tidzidzisei kunamata Mwari. That kanatonamata, tinonamata in according to your word. In Jesus' mighty name of Nazareth,
Razotorobokoshika. I want you to raise your voice this evening, and I want you to start praying to the God of Israel and say, Lord, remember me in the name of Jesus of Nazareth. Razotorobokoshika ndarabakahaya. Pane vanhu vakanzwa kuti Jesu vari kupfuura nepamaraini avo, akati zvandanzwa kuti Jesu vari kupfuura, regaiwo ndidaidzire nditi mwanakomana waDhavhidha, ndinzwireiwo ngoni. Akapfuura ukasadaidzira unosara wakadaro. May God help you in the name of Jesus. Pane mumwe mukadzi waiva nechirwere chekubuda ropa, paakanzwa kuti Jesu uri kupfuura, wakatanga kutora step, akati pandichanobata mukombere wenguo yake ndichapora. Prayer has to be balanced with the physical. Take action towards your miracle. May you please walk towards your miracle. Your miracle is here. To walk towards it. Walk towards it. In the name of Jesus of Nazareth. The devil is a liar. Razotorobokoshika. Refuse to be passive. Nezitara Jesu e Nazareth. Ramba kuva tsimbe, ramba kuva munhu ari disorganized, ramba kuva munhu akango asina shoko maari. Act upon the word and live according to the word. In the name of Jesus of Nazareth, this is not a time to relax. After you have prayed, do action. Act upon the word of God in the name of Jesus. Tonight, as the man of God is going to come in front and announce a word in your life, take action according to the word that the man of God is speaking in your life, and you are going to prosper. Pane vazhinji vakaudzwa kanzi nguva yenyu yakwana yekuchiregedza basa. Start your own business. Vakariska, vakatanga kuishanda, zvinhu zvakachinja. Nezita raJesu, manheru ano, yatarababa, shikandorobokosaya. If you are kana uri muzvikwereti, manheru anoita, Lord, deliver me. Deliver me kubva mweya wezvikwereti nezita raJesu eNazareta. Handizive kuti ndinobuda sei, handina mari yacho, but mweya mutsvene, deliver me nezita raJesu. Etarabakasika. Trust in the Lord. Trust Him that He is going to deliver you. He is going to rescue you in Jesus' mighty name. The power is moving in the name of Jesus. God is the lifter of men. People are being lifted tonight in the name of Jesus. Pane nyasha dziri kuburuka pano. May you please repent and say, Lord, in the name of Jesus, help me that I may believe in the man of God, and you are going to prosper. Praise somebody. Pray in the name of Jesus as I call the praise and worship to come in front in the mighty name of Jesus. Pray. As you are going back home, you must go back home holding your miracle in the name of Jesus. Usatende kubuda muno, usina munana wako, munana ngauburuke, nezita raJesu. Kumba kwenyu munana ngauburuke, kubasa kwako munana ngauburuke, kubusiness rako munana ngauburuke, nezita raJesu, neropa raJesu eNazareta. Ndoda mwe muno anoti musandipfuura Jesu, pamuri kuburutsira vamwe munana, neniwo ngaiburuke nezita raJesu, neropa raJesu eNazareta. He is here tonight. He is here to transform your life. He is here to touch you. He is here to change your situation in the name of Jesus. Vana vangu avatorwe, ndiri mukadzi weumare, ndiri baba veumare, vangu vana avatorwe,
ndinovashandira handina mwana anoshaya school fees nezita rajesu yatarabakashika reterebekesaya. I pray for the blessings of the Lord to come upon you right now. The blessings of the Lord that last in the name of Jesus of Nazareth. May your doors be opened. May your opportunities come your way in the name of Jesus of Nazareth. Less people have got excuses. Less people have got excuses. Not was cheated and in a Maria started. Less people have got excuses in the name of Jesus of Nazareth. Razotorobo koshika reterabakashika. Pane vamwe vari kutanga mabusiness asina kana mari yestart, anongotsvaga mabhizi job asingade start, ototanga kusumuka manheru anhasi nenyasha dzamwari. Vana vepano ngavasumuke nezita rajesu yabakasha reterabakasika. Handisumuke zviri ordinary. Handisumuke zviri ordinary. Mumwe ngaadeclare kuti ini kusumuka kwangu hakuzi ordinary. I am going, ndiri kuzosumuka zviri extraordinary. Ndakusumuka varume, ndakusumuka zviri extraordinary nezita rajesu eNazareta. Pane vanhu vari kurangarirwa ana Mefibhosheth vakasumudzwa naMwari wamasimba ose zvisina ani wakamboona nezita rajesu yatarabakashika yetarabokosaya. In the mighty name of Jesus, just raise up your hands as I call pastor to come and speak a word in your life in the name of Jesus, to come and give you an instruction. When he gives you an instruction, follow that instruction and you are going to see miracles in your life in Jesus' mighty name. Yatarabakahai. In Jesus' mighty name I pray. Oh, rieterebekesai. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Baba vari kudenga nezita raJesu. Manheru ano Mwari muranda wenyu mamutuma ataura izwi. Kune vanhu vakanyengetera nevari kunyengetera, vanga vasina simba kana vaiverengera kuita zvinobatika zviri practical. I pray for everyone here present that whatever they've prayed for, enable them to do it. Father, we are connecting our prayers with the marketplace. We are connecting our prayers and the word that have been taught to us with our homes. That whatever we have prayed for and declared, we are able to take it into the natural. Father, that we tap into the right world wisdom to structure and to produce wealth. Baba, ndiri kunamata kuti whatever the spiritual principle that we know, we take it into practice, that we may build empires that are structured and rooted in your word. Father, that we are able to do things. Simba rekuita zvinhu. Baba, ndiri kunamata kuti vane chikafu kudzimba vawanirwe nyasha dzekuchibika, vane njere vawanirwe nyasha dzekudzishandisa, kwete kugarira pfungwa dziripo kana maskills. Baba, ndiri kunamata kuti dhimoni reunyope, mweya wekuverengera ubude muvana venyu Mwari. Baba, pakati pedu tine vanhu vakaropafadzwa, vane simba rekuita zvinhu asi vasati vaakugona kuzviita, vamwe nekuda kweunyope, vamwe nekuda kwekutya, vamwe nekuda kwekuleka faith, kuti zvaanamatira mupreya paanobuda hazvichaita. Ari mupreya anozviona zvichiitika, apinda mumarketplace haachagona kuzviita because of fear, because of hesitation, because of procrastination, and because of comparing your word with people's words. Baba, manheru ano ndiri kunamata
kuti vana venyu vari kunzwa nevanzwa vhangeri vakwanise kuita zvinhu in the natural, so that prayer may manifest in the natural, from the supernatural to the natural. Baba ndiri kunamata kuti sezvamakatendera Josefa kududzira hope akazogona kumaneja Egypt amunatural, azvibata mumweya akazviisa munatural. Mwari vekudenga tine vana vanogona, ngazvirege kuperera mukugona. Let it come to practice. Baba maita henyu neshoko renyu ndiri kudeclare kuti wese aiverengera nevese vanonyanya kunamata vachikunzwai vasingazviite wakwanise kuzviita. Baba maita henyu nemudziyo wamashandisa nekushandura kwamaita upenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Mama pamanga muchiparidza ndine munhu wananga ndichinyengeterera svondo rino. Ndinotageta vana kuti svondo rino ndiri kutageta vanhu vakadai. So I targeted a few ladies. Among them there's a lady. She talks to me, she talks to Mama, she greets us. But when I was praying so hard, the word of God said to me, she doesn't deserve any blessing. And I checked kuti for makore andararama naye, I've never received even 1 rand from her. But anondikwazisa mamuka sei maswera sei makadii. But I have unozapandazonzwa mweya mutsvene uchitaura neni ndarohwa nehana. I have never ever received a single cent. I checked per list per laptop pangu. From 2018 I've never received even 1 rand. List like a repo even for appreciation. Imagine. And she's part of people I'm praying for. Kuti uyu munhu agarisa uyu. I'm not seeing movement. Uyu munhu uyu. Azonzere pastor Jiriji wamutadza. Hapana movement. But I realized that I have never received a cent from that person. And Mwamchene said, uyu aasikusimuka haana chaakamboita. And I was thinking, uno munhu anogona kunamata pachechi asina chaakamboita. And the breakthrough yake iri pakuti haana. I have never eaten her money. Not even a cent. Imagine giving birth to a child who grows up, marry, and you have never eaten a cent, and you are a parent. Andina hangu access kuvabereki vake, but maimbe ndaiva naenda ndambobvunza kuti muri kudyawo here, ini kuno handisati ndamboluma. So I'm saying it's that thing chekuti pamwe pacho we pray so much and we lack the physical action. We fast so much and we lack the physical action, whereby that prayer, no matter how much money you have, no matter how much food you have, ukasadya uguti. Iripo pa table, if you don't action it, how good? Iripo pa table, that action ekuzoidya, audi how good? So vana vamwari, I think munhu wese azvinzwira, as much as we pray, nanti share vision navanyabadza nhasi. And one of the vision that I'll present tomorrow, we know what? We need to be able to use the worldly wisdom in the word of God. Vedu we, izozviti mama tine vana vari pano, vakarorwa vaine 16 years. Vamwe vakarorwa vaine 18 years. Kubva zvaakaita murume akabva akanganwa mabhuku. Dai vakatanga kudzidza metric uine 25 years. Wonopedza metric yo at 27. Woenda apa pa FET apa panobarwa mari shoma shoma. Wonoita skill NQ level 6 emagets. Makore iwayo you could have qualified for doing critical skills. But kungogara tichiti hatina mapepa touya kuno totonamata nezita raJesu dudhura nyarara. Where after we pray, what do we do to put the papers in place? When you are still young, you can still study. Mama kune vanhu kuti atombobati bhuku. Akabata bhaibheri akataura nendimi, anogumira ipapo.
kugeza chaiko. Even panapa pana vamwe vanhu vakatochembera wekuti ari kutoratidza kunge munhu ane 50 years iye aine 34 years nekutoramba kutogeza chaiko. Unopfeka kunge benzi uchitori mudiki zvokuti even vamwe varume vatiri kuti swerai pamba pavo pacho hapatoswereki mama. Unenge uchitarisa munhu akapfeka pulling socks nemasocks majuzi akauya, zijuzi resocks, zijuzi rehembe, zijuzi rebhachi nesocks mumusoro, muviri wese masocks. Wedu we kana tapedza kunamata, we need to go out there and compete with the world. Isu takazara nemweya wani waMwari, ivo vakazara nemweya yani yavanoshandisa, but we need to do that. Ndongodzokorera mumwe munhu mama maita henyu, we need to balance prayer and practical. Izvo zvimangwana tine function, tinodya zvinoshata wedu we tikatadza kutora action. Munoitenga nyama ikaora nekungotadza kuzoti inogara mufiriji nguva yaka. We need to take action. Where after tapedza kunamata, let's take action. Ndoda kumbokurudzira umwe munhu timboombera mama maoko. Kumbovaomberera maoko chaiko chaiko. Kutombovaombererawo maoko kuti after we have finished to pray, we need to balance it with action. Unoti pamwe pacho chimwe chinhu pamba chapo chapo unoyatsaona kuti apa hapana action. Ndaimbochallenge vamwe vanhu kuti unosvika pamba pamadziro akakwatuka kwatuka. Why kungonotora gaba rependi? Kupenda kunoenderwa kuchikoro. Kupenda imba yako kunoenderwa kuchikoro. Ndaimbowana deputy wamama, ndofunga mese munovaziva, vainzi Professor Tekere. Vanganonyanya chavaziva. Do you remember her? She bought a house, she painted it herself. Tenga magaba, mari yangu yekupenda isati yakwana matransfer fees nezvese zvazvakandiwandira ndichichinja furniture. Kwangotora magaba, kwautopfeka trouser rawo, matrauser achatyisika tese topfeka matrauser tiri pano. Kwautokwira paladha. Iwe hauna kana O level, wakakundikana pakanzi O level, kureva kuti ordinary, hauna kupadarika, but haupendi. Haudi kupenda. Wakakundikana pa O level, but haudi kupenda. Kungotora brush udai, ndinodona, unodona, unosiya. Kwirapo ugadzire musha wako, tiitirwe zvakadini zvakanaka. Ndinoda kuchallenge umwe munhu kuti chokwadi patiri kunamata, we need to take action. Mama mambo votibatsira. Even vanoimba chaiva kurira uri kuno akauya toenda wapedza unonhonga hembe muna bri. Wedu we, let's make effort to improve ourselves. Ini kutodhaya musoro kuona kuti mukadzi achiri mudiki musoro wakurumidza kuti kuchena, I'm taking action. Tinombotenda mama vakati vaitirwa zvakanaka. Mangwana mama vanenge vachishumira futi, vanenge vachitipa words of wisdom during our celebration, and many other pastors vanenge vari pano. Mangwana tanzina professor akabvumirana kuti unopfeka t-shirt any yechurch ne any either smart casual kana jean skirt or jean trousers. Mouya mukanga muchidya ingodyai a little things, don't eat a lot. Just snack in the morning. If you don't want to snack in the morning, by 1 o'clock we'll deal with your hunger. 1 o'clock food is here and it's for everyone. Kana muchida kuzoti manera mudi kubika munozonzwa nzara mapedza kudya na 4, unongotora futi K-light rako omera pakiwo, tora nyama yako enda nayo kumba. Tomorrow it's not apana. Usazotarise vanhu kuti wapinda mukiu kangani. Just come, you can get in as much as you want. Food is there for everyone. So saying to tanganingwa at 9:30, test let us be here. Tomboita ma procedures tichita kuti nzara idi ive poporiti ratadya makuseni ridi ripere panokwana 1 tineta kudya nevana vedu chiripo anditi nedrink racho dini riripo, chikafu chiripo chemunhu wese.
manzwa zvandira uyai nenzara yenyu ko mufundisi shamwari dzedu nevavakidzani vedu uyai navo hapana matiketi hapana chidhindo uyai navo kana vasikadi kupinda chechi ngaudzwa kuti uyai na12 rine rako kuibva uyai navo hapana kana dambudziko manzwa zvikuedzesara uyai navo mayouth mabhebhi enyu asingapindi pano uyai navo vakomana venyu vasingapindi pano uyai navo manzwa zvandoitara kana uine your fiance masingo shamwari dzedu dziya dzati dziri kutiza uyai nadzo dzidye dzigute dzichaona chiso changu dzobvisa pfuma uyai nawo hativabvunzi kuti ndiva nani hatina section yeenzi handika kungouya navo ishamwari yako kana uchida kuti timuzive unongopfeka zvakafanana naye tongoona kuti apa pane zviri kuitika but uyai navo makashununguka imi vemakuhwa siyanai nevanhu vadye nyama nevanhu vavo handitika macheya eblack anenge ari panze apo kuti tizoziva kuti muri kapo mungotora cheya yenyu motarisana musazokorosana makumbo pachechi ingodyai zvine order mwari verugare vachidini vachikudzwa so we encourage everyone to come. Let's wear smart casual kana usina t-shirt yechechi but t-shirt yechechi it's any year mathemed t-shirt kana tisina smart casual inini namaimfundisi tinenge tisina ma-t-shirt tine mwana akatipfekedza for the occasion manditika tine mwana wedu wani akatipfekedza for the occasion tine takadresa for the occasion but ndiri kudzokororazve mangwana uyai nenzara dzenyu vavakidzani venyu uyai navo mwari verugare vachidi vachikudzwa ndo maparidziro acho handizvere akangoonawo kunaka kwechechi nekurongeka kwevanhu nemaskirini aya pamwe anobva azochinja pasi pemuti paari kupita manzwa zvari kuenzana anobva azochinja mwari vachitiitira zvakanaka toda kuti titore offering kana regai ndikumbire mama vanamati isu sevafundisi tonozorora mosara muchitora offering baba nyabadza vachitibatsira profesa nyabadza vachitibatsira regai nditore musikana wangu akachena anamati tinamate baba vedu tinokutendai madekwane ano tinokukudzai mwari nekutidzidzisa neshoko renyu tinokutendai mwari nekushandira upenyu hwedu kuburikidza neshoko renyu mwari wenyasha tinonamata kuti rambai muchitigonesa kushanda patinobuda panze tichipinda muguta tipeiwo wisdom yekushanda tipeiwo simba rekushanda tipeiwo the spirit of excellence taakunamata mweya mutsvene pataakubvisa zvipo zvedu nezvegumi pamberi penyu tinonamata kuti ngazviropafadzwe ngazvivandudzwe ngazviwanzwe tiitirwe zvakanaka mukati medzimba dzedu muzita nemuropa rajesu mwari mutitungamire kunyange patichabuda muno tichienda kudzimba kusvika tisangana zvekare mukati meinoimba muzuva remangwana muzita rajesu amen. Thank you so much. Tikapa Professor Nyabadza, you take over or men's fellowship. Mwari verugare vachikudzwa regai tikumbire vanhu vamwari nevavaperekedza vana mama vachibuda tosangana mangwana vakaita mapledges ekumen's fellowship. Please don't forget to fulfill them. Mwedzi wedu wapera muzita raJesu. Amen. Thank you so much. Makanaka Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo makanaka Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo makanaka Jesu muno